shame. Ende atambudi padzi kunotamba. Tomudisa zvo. Ngoti mutenderedze. Anobuda. Zvine zvinana yeuche. Mari? Anayo. Ana. Saka munobuda kutomboita. Ana mvura ita uche. Ana. Saka munobuda panze naise. Ngomusumza karongo kufamba naenda kabata roko. Ogara pasi pano. Kufamba akanofamba mbijana. Anofamba uyu mai uyu. Mbomisa itoni. Anofamba mbijana. Yatoni. Sumuka. Sumuka. Anonzwa mukati simuka. Anonzwa. Sake gisa isto. Mira. Adi kumira. Adi. Levi simuka tuone. Usamira kufamba wakadai. Anodona. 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 Shame. Asi kudya anodya kati munomudyisa. Anodya chando iwe siya chando mudyisa ipo. Anoda zvakutoviga ti remote yatoviga. Musaitore. Ndi hawi. Hawi anditi. Ukoyo Ukoyo vaisa. Arumba kuyogara. Arovi. Mborovo. Uyogara. Bichka. Anodya. Ari kudya. Asi at least Arovi asi violent. He was. Yes. All right. Levi? Levi. Shaiwo. Levi? Shaiwo. Levi? Levi? Wakundiignowa kundiwa. Uri kundinzwa? Uri kundiignowa chii? Uri kundinzwa iwe? Aiwa. Levi? Levi? Ndiyakunzira. Levi? Anogona sign language? Tarisa ukaga nombomsesa. Levi? Kudiwa. Yandisivi. All right, Jay. Good. Hanzi mwana wa tarisire prize uche. Guys, tarisai pa internet ka guys. Mogona kuitsvaga futi pa internet ikoko. Ini ndoona kuti aufa. Uyu anenge anayo yesize. Idzodzo dzavakura anopinda. We8 years rega itarise mogona ngoigugula utona tinoita mari if possible inogona ngoiswa pabhazi ikauya inotumirwa nebhasi. Inotumirwa nebhasi. Saka panenge achifema bati anenge achizarirwa. Ndozvanongoita. Ndozvanongoita. Ndatoona kuti azipe kugumira tozora mate yake. Nandambisa mate. Usatambisa mate. Natozivi. Aiwasivi. Shame. Asi mukumuchengeta zvakanaka mwana wenyu shame. Mukumuchengeta zvakanaka zvokuti. Alright, saka regai tokuonai nemusi Saturday. Tachiti timbotanga tambovhizita takati tadi kukwatizowani ngwe unyatsomhosivana nekumhorisana kana paya. Anditi at least chingopawo Levi wacho cheya nechikafu chekuti mumubikirewo paChristmas. Anditi awane kudyawo paChristmas sevamwewo vana. Ndizouya pana paChristmas ndovana musina kumubikira muchizvidlira mai mwana akagara pasi pemuti apa. Ndinoenda ndikakubhutsura ine bhutsu chaiko. Anditi. Saka munoyana isini Saturday mubereka nditi. Vanobereka vanoya naye. Alright. Zvekuita. Alright. Saka chirega itinde timboona at least taona 2 zvina ndechinzi tinenge tatoona uchi 3 tatapudza. Ati time yacho. Time yacho ichaite. Tanonuswa nevanhu kusiti cancel. Zvanonetsa mapepo kuapply mapepo kusiti kuapply kuti musangano shuwa naimi. Kungoapply nzvimbo. Kubuda mari nemari kubhadhariswa. Kubhadhariswa mari mufunge kubhadhariswa zvinhu charity zvinobhadhariswa naimi. Kubhadhariswa kuti kwai pa space patokupa yapa bhadharai 20 US chibva imi. Koma office atapinzwa. Inda yokuti sekunonzi izvo zvimapurisa tanzwa mudzoke mangwana kupolisi. Mudzoke mangwana tanzonyora itsamba. Tazonyora tsamba imwezve kupolisi ndikati naye meni zvoti tange takapara mhosva pano. ZvekuZimbabwe so 4 hours. Tangoti isusu tikazowedzera tozongowedzerawo mari yacho tichaona. Tikawedzera changowedzerawo mari yacho hapana tichingona kuti haufa. Teta tambojaiva muya kuzojaiva vedi vepared show. Teta kujaiva parod show.
tenga tichijaiva singati parodi show apa tichifara zvedu kwakutya inenge iri Christmas yedu inenge yasvika muno mugori pamwe chete iChristmas yedu neSaturday tototaura kuti viva Christmas ndimwari vakanaka mufunge mufunge kutobva kunhu eri ndapinzwa pi kusara the whole day chingotenderera sevenzi mumaofisi after office ndikanaye mwari zvakaoma alright chiregai tinde isu hatichagari regai tinde toonana neSaturday handitika alright pakanaka vasi vedu we saka munodii nhai mine mwana yeyu kusina mvura home vakacherera ende mvura yekuZimbabwe vasikana shuwa kugara usina mvura mabhaketi asa yakutopera kwemvura kwako kutomira tidzoke mudire ende zvakaoma chekanekana yakuri nani mwesa matishi panze apa hei zvakaoma vedu wei mvura zvakaoma ende zvazonyanya tinodzoka mangwana kwedu ndokwedu malaini ndokainotanga kwakadzikira chiregai tinde asikandozokuona tizonana alright ndakataurana zviya 10 dzakatitonga natwo kuma 11 alright watogumiwa udhara namani yes man uri right ndakasvika nesura uri sei uri kurarama mari dzipi hakuna kationa kaimi ndimo tori nemari sine mari taiwanepi mari tineiwanepi naye mani ko zvakachembedzwa nedoro naiwe mani kuchembera idoro iri wachembera doro aiwa mani wechembera doro idoro iri mani shuwa mani shuwa pane namba yekumba ipa chiregai tinde guys ini ndoinda tozodzoka kana taita imwe nikirikiri todzoka kana taita imwe case so far so good so yeah Joy Kim naiwa ndaona uchitanzi tikuda prize uche mwana uya yako let me kana ndasvika uko I'll google kana svakumba I'll google it I'll send you the quote if possible we can make sure kuti maybe mangwana chaicha inogona kukanduka pabhazi if possible and yobva yasendwa so that panopiwa vamwe apiwewo yake madaipa guys please madaipa muri kuona vana vese they need madaipas madaipa guys madaipa handiti saka right ndo zvatiri kuda izvozvo guys saka ndokubatai futi paleta andika ngataurei later let me go handifungi kuti ndichaenda kuthird family right now because I'm tired taswera kupolisi ndichataura nemanheru ndotaura nemanheru hanzi hei road dzacho road uda kuona road iri tiputaridze mirai tinyaso kuona muri kudiaspora magarisa idzo road dzedu idzo road dzedu dzekuno idzo road dzedu dziri kuno idzi ndo road dzedu idzi madziona idzo dzidzi ndo road dzekuno idzi ndoro nemahonda fit edu ayi mahonda fit zvendo kumusha kwawo kuno ndo road dzedu dzinokufamba wakatanyanga uburi kozvodi unongotana famba wakatanyanga wodi kasikana idzi road idzi kamba chiwirawo mugoti momudzi pinda nepapapa patendi ngatange nepatendi tange nepatendi first patende dautongodzokera kusura ndi aiwa chitikadai chinobuda nyama yorubija ayo andipa baptist hanzi pa opposite zaire tikadai padhuze so guys ndokubatai paleta netiregai timboenda patanzi pane tende rinohaisiwa ndikuti tikavhe tende tivana vana vapinde mutende vagare mutende regai timboenda pane tende panzi panohaisiwa tende timbonhwa kuti imari tikanosasanodhirisigwa gai timboenda saka ndokubatai pasecond anafandika stay tuned